Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Madzibaba masango. Yes baba. Makadizvi. Tiripo timakadiko ngoma Tapfumani. Tiripo yesuza mene mimi kuno. Aiwa still right. Kurova. Mabasa edu yamunongomaziva. Kuti kana tichinge tichiita zvatiri kuita pano. Pane vanhu vanenge vachititeera vakawanda. Kureva kuti vanhu vanenge vachiteera vachiponeswa. Saka ndo dzimwe dzenhambo dzisingabatiki pese pese. Asi tirimo. Tiripo. Noti kachinonetsa aka vanhu vakaona madzibaba vauya. Handiti vanogona kuti varambe vachinguya vazoti ko madzibaba emazuva hatichaone asi hanzi pane pamakatadza kuwirirana. Alright, aiwa ndizvozvo vanhu vanoshuwa izvozvo zvinodiwa kuti vanhu varambe vachitiona every time kuitira kuti kuno mumwe anhu anozoti ganimbo matambudziko anouya zuva nezuva. Matambudziko uye anouya zuva nezuva kureva kuti munhu musi wachinga akajamba program anotosiwo dambudziko ramba richida kupi kumberi asi kuti isusu for the meantime ticharamba tichida se tichionekera pano paTapfumani TV panapa zvakanyanyisa toda kuti timboramba tichionekera papi pano kuti muzvifambe zvakanaka. Yes handitika yes tichitarisa madzibaba ndoziva kuti pamunobatsira vanhu vanouya nematambudziko akasiyana siyana. Rimwe dambudziko rinenge riri reurombwa mukati medzinza. Oya no munogona kutozvibata imimi pamunenge pamweya kuno dambudziko riri kukunetsa imimi ndereurombwa. Zvichida munogona kutotaura nekuzobatsira munhu kuti no chienda unoya nehama yako kana kuti inonzi mutinganga vemubereki vangave sekuru vanga vani kuti uyai tutise tikubatsire mezi nokuti munenge maona kuti ndo pane dambudziko rechi. Asi munhu achinge auya madzibaba anotanga kuti zvamuri kutaura izvongo ichokwadi asi pandakaenda kunopiwa mishonga iyi ndakanga ndisingazivi. Ndoda kunzwa imimi pamuri nezvamunenge zvinoonekwa mumweya vanhu vanonopiwa mishonga yekuromba vasingazivi here nematambudziko anoziva pamberi apo. Ya zvinoitika pape panhau yekuromba kwemishonga zviri paviri. Kuno mumwe anopiwa achiziva kuno mumwe anopiwa asingaredze kuti asingazive. Kazhinji munhu anopiwa aitonzwa kuti aiwewe mafuta ere akaya asi wakaona chete mafuta ere ake akutamika yekuti angasabatwe nemukadzi ari kuenda kunguva yake ngayasa wakasvika udonhedzera ropa imomo mukati imomo ucheka huko woisa ropa mupi imomo kana kuti wotoziva kuti something wrong kuromba. Yes saka chiitika chekuti kuno vamwe anoromba zvokutoziva kuti da kutoromba musho anotoromba achitoziva kozoti kuno asi vazhinji vedu isusu vanoromba vachiziva ndo vazhinji vacho bcause anotodaiza kuti ainditambudzika inini zvina ndingobata pakakura asi mangwana zvichizo pacho matambudziko pauri. Saka kuromba vazhinji vanoromba vachiziva. Madhara ekuchinji ekudhara vamwe waitanzi ndakatora mishonga risingazive. Vamwe ndivaizi kungonziwo kuti uwe murume unofanira kunge wakatobata mishonga chaiwo unooneka tokunzi unzi baba handimapaona. Saka kureva kuti zvinhu zvaitowanikwa izvozvo zvomukurarama asi kuti isusu vanoromba vazhinji vanoromba vachiziva. Wakaona munhu aromba asingazive anenge aita zvekutotambidzwa chinhu asi munhu iye anenge adaro manje kachicho anenge otorutsinyi asi wakaona zvinhu zvaane mhiko wotoziva kuti pane nyaya. Yes handiti imimi muchibata nevanhu kukereke munhu anogona kuzoti asi inini ndinonamata nekuti munhu tinotendeuka panguva dzakasiyana siyana handiti. Saka hama dzinogona kuzonge dzakufamba dzotanga kubata Robert oti aiwa but inini muri kundibata sei asi ndichasi ndichinamata asi akukanganwa zvekumashure. Imimi kumakereke takatarisa kusangano renyu madzibaba munowana here nguva yamunopa dzidziso kuvanhu zvinoenderana nekwatakabva kwete kungoti munhu atendoka mumubata pamusoro nekuti uye zvakare munogona kuzoona zvimwe zvinhu pamweya kuti munhu uyu wongo kuchena haana kunyatsochena kunyange zvakakapfeka nguo chena. Munowana here nguva yekudzidzisa vanhu? Nguva yatotoiwana ndo nguva yatotowana manje tichitorayira vanhu. Saka isu kwedu tinoverenga bhaibheri ndosaka chitomboti tikaverenga bhaibheri shoko rere parinoparidza rinofanira kuti itendeutse munhu. Saka vazhinji vandotendeuka kubva mukuparidzwa imomo vachitotendeuka nomwoyo wese kuti ane zvaanenge anzwa plus kuti munhu angotendeuka ndakutendeuka ane zvaanenge atenda nekuona mupi
imomo dzimwe dzenguva munhu anenge atoya futi anotekwa hwake obva wapatsanwa mopi muchechi imomo ndosaka kuti munhu atendeuke munhu hakuna munhu anengoti nhasi atosvika kuti ndava kutotendeuka anotanga atoona something papi ipapo yes saka ndikuzoti munhu atendeuka madzibaba asi iye akambinga aine mishonga yamanga mutsanangura kuti anogona akapiwa mishonga yelaki anogona akapiwa mishonga yekutsigisa pamba iine mhiko munopaigadzirisa sei ndo patinenge takuita minamato manje okuti munhu asunungurwa nditeka ndo patikuita minamato paye ndosaka uchiti munhu akatendeuka akapinda muchechi patinonamata naye tine imwe minamato yatinokwidza makomo kachinamata zvimwe chacho patinoita mapungo tichinamata saka pani panoonekwa dzimwe nyaya dzako ipo paye dzakawanda yes saka ipo patitozogara newe uchinamata newe watendeuka manje kuti wakuramba uchivhenekwa uchiongororwa ndipaunza kuti baba mama ambe mushonga pakati mamwambe mushonga pakati saka mfati mureurire musvike pakarefu yakati kandi musunungurwe mushonga nyingana wakatomuka uronzi udanzi udzoserwa nditeka zvamba zvakanaka saka malevels yatotosangana nawo asi zvinhu zvokuti isusu kana munhu atitendeuka akazoonekwa dani zvinhu zvaanazvo kura kuti zvinhu izvozvo tinofanira kuti tizvibvise saka munhu akatendeuka futi atouya padhuze nekuti aponeswe zvakanyanya yes handitika saka munotosvika pakubvisa yes nyaya dzake nyakunyako zvakaita sei ndizvozvo chaizvo atendeuka nekuti vamwe uye zvakare vamwe madzoba vanogona kuuya kuzonamata kuti vazvidzivirire kuzvinhu zvavo zvinenge zvakuvatambudza izvo zvinowanza kuitwa mumapentecost ndo munowanza kuitwa zvekuti mapentecost vanhu vanongopinda vazhinji like mapentecost ekudhara tana efm ana roma nditeka kuona kuti kekeko havatenderi zvimweya nditeka saka kune mamwe vanhu vanoenda vanotokombedzera vari mumweyo zvakasimba hakupostori kungopinda chete mweya unochema kutongopinda chete wakasenga kupostori mweya undase unochema mweya unochema yes kana mamapentecost yako mazuva ano vakomana maprofita wamazuva ano unogona kuchema futi zvakare asi isu kupostori nyaya kupostori pakwanza hapapindike zvokumhanya ukona kudaiso kuti mungopinda mukereke mweya utoza kuchema wakaromba zveshuwa mawana zviite yes tinonyanyotaura nezvepekudzidzisa vatendi madzibaba pane rimwe nyaya inobuda kumakereke kwenyu ndoda kuti munyatsopapatsanura ipapo izvozvo inini ndinogona kuuya ndichiti ndakuda kunamata ndichitiza chimwe chivanhu chinenge chichitambudza chivanhu ichi chemudzimu unogona kunge wakuuya pandiri ndoenda kwandaenda nditi mudzimu nechivanhu asi ndichichiramba chivanhu chiri mudzimu wedzinza rekwedu uda kubuda pandiri wobva wauya kukereke kwenyu vanhu vaimba munhu anamatirwa mudzimu uyo wobva wabuda tichiona kune mamwe makereke unotanga kupiswa sedhimoni fire buda musiye ndowani mudzimu uchitotaura pamwe chitoti ndini tapfumanei sekuru vemunhu uyu ndauda kugara pamunhu asi ari kundiramba asi muchiti ari kukuramba kahasi kukuda ibva mudzimu wedzinza wabuda pamunhu wabudira pasowe munoita sei zvatinoita isusu baba panyaya yemudzimu mudzimu wakabuda ndisaka chiti kana munhu usati watendeuka uchitoya kushandirwa usati watendeuka tinotanga waoneka hama dzako wodziudza ndakuita sei ndakunamata 2 kana mudzimu wakabuda kuchechi tinokudzorera kunyika kuti imboenda unogaza chinhu chani chako kana kuti iwe mudzimu wedzimwe dzenguva usikuuda kana usingaudi mudzimu tinongo usudurudza mudzimu totendeudza toenda pabasa rani ramwari rakanaka bose vachinjoisa maprofita vese vachinjoisa noprofita vese vanenge anitori nomudzimu yes saka mudzimu inozongotendereudzwa tinogadzira tinoita wakutotanga kuita basa rani ramwari zvanga uchiona kuti vanhu zvezvezvi wakuzviona kumweya yes saka kureva kuti mudzimu unotendamatirwa wototendeudzwa wotosududzwa zvakutofamba zvakaita se zvakanaka totosiya kuti pagarangiro sichaichai yamwari yes saka muite zvokuurasa kuti dhimoni no hatirase kune dhimoni ragara ridhimoni kozoti mudzimu hatingaurase mudzimu ndiwo unotochengetedza vanhu yes saka isi todaidza kuti anoika titokunamatira kuti utange kuita zvichiprofita yes handiti tiri papo madzaba ndiri kuona imwe nyaya iri kusangana nevanhu vamwari kunyanya maprofita ndeyekuenda nevanhu kumaninga anoyera anouya mudzimu ndeyekuenda navo zvakare kumadziva kunogadzirisa zvinenge zvataurwa ipapo ndoda kuti ndinzwe kubva kwamuri mimi
vamwe vacho vachinge vaenda kazhinji unozozunza kuti munhu akapinda muninga haana kubuda, akapinda mudziva haana kubuda, pozotsvaka zvakare vanhu vechivanhu kuti vaomberere paninga pai kana kuti vaomberere mudziva muye kuti zvibude zvakanaka. Imi muchipiwa handizivi ndoti matare ekumadziva kana ekumaninga munopafambisa sei? Ya ndo patinoti isusu vanhu kana muchienda kunzvimbo dzamusinganzwisise kumbirirai kumudzime yenzvimbo ipi iyoyo. 2 une varidzi vedunhu mutange mavabvunza nezvemunziro nzvimbo ipi iyoyo. Like ukaona vachinge uchipinda muninga zvezvinowanza kuti vanokumana wenguo tsvuku ndivanowanza kuti zvinhu zvipi izvozvo zvokuda kupinda mumaninga astereki izvi nekumadziso vachakusi kungopinda kumadziva kupinda wasikuona zviri pasi. Saka kuri kuti kune dzimwe nzizi dzinoyera pamwe dzimwe nguva matopinda ipapo mvura yana yastereki majera papinda everyday garo rotora iganimbo zoro rangu ndiri papi ndiripo ipapo pakupinda munhu obatwa negaro wanoti mweya wakaipa no dzimwe dzenguva kuti isusu munzvimbo kungopinda mumvura kusiraiti kupinda mumaninga munoda varidzi wenzvimbo munoda varidzi vemo. Yes, saka vachinji ndisaka kuzokundikana chikonzero vane munhu wakambunza takapinda muninga saka ivo vanenge vada kubhirifisa vanhu asi nyaya yekuda kubhirifisa vanhu munhu wafira zvipi izvozvo saka vachinji vada kuzofana zvinhu zvida kubhirifisa vanhu. Yes, handisi alright. Tombomira ipapo toenda kumabasa. Ngatitange ndisandienda kumabasa ida kuzapedzisira nekwawo. Ndoda kunzwa matambudziko madzimai masango ari kuuya nevanhu kwamuri vachipfugama vachiti baba inini ndanetswa nezvinoti nezvinoti. Ya matambudziko akawanda mukoma like matambudziko yaiurombwa vanhu vazhinji vari kuuya nawo panapa zvakanyanya kuti ndakaroyiwa tiri kuroyiwa tapera mudzinza redu zvakati tiri kushandiswa vana vasi kuroorwa vana vakomana vasi kuroora matambudziko yamwana ari kuuya nawo pano. Matambudziko zvakare futi ari kuuya nawo vanhu futi ndiyayo futi yekuti munhu anenge akatopinda mumereji zvakanaka mereji yetanga kushekeswa nemhepo utoona kuti munhu akati vana 2-3 asi vakarambana asi vachirambana chakarambana nechikonzero kuti zvinhu zvisina nabasa rese like kunze kwenyika uku ma1 varume nevakadzi vari kunetsana vachirambana mamereji kunze kwenyika ari kuparara chikonzero murume nemukadzi vese vakaenda kupi kubasa saka mukadzi anitofanira kunge vakaenzana nemurume pamuzungu kwandi yakutambira mari yakawanda darika yemurume saka zvimwe zvikuya nevanhu futi papi pano nevanhu vanenge vachida maloko ekulokwa vanenge vakawana navachiti aisasira kuchitana toda kuti toloka zvimwe zvikuya nevanhu papi pano nevanhu vanenge vachida back to sender mazuva ndine back to sender yehoko dziri serious. Yes, iyo iri strong saka zvimwe zvirikudiwa nevanhu futi zvipi izvozvo saka vanhu vane matambudziko akasiyana siyana. Musana isingashande mumba vana baba vasiri kushanda mumba ndozvimwe zvatiri kugadzira futi zvipi izvozvo nenhau futi yevanhu vaya vanenge vachitika zvimba madumbu aya nevamwe vanenge vachirwara nemakumbo matambudziko yayo matambudziko atasi futi atiri kubatsira. Yes, nevamwe vanenge vachita inini ndikarohwa nemhepo inenge stroke zvinhu zvatiri kuita sei futi zvatiri kubatsira nevanhu futi vakutsvaga mabasa zvinhu zvatiri kubatsira futi zvipi izvozvo. Yes, nenhau futi dzemagod dzevanhu vaite zvegod vaya. Yes, ndine tsvimbo ino inongedzera pano god inini ndinayo. Yes, ndinayo zvakandidza pamaini pako ndikangoenda kuzeta chera wakadai kandi apa udochera apa pana chino ndinayo tsvimbo iyoyo. Saka zvimwe zvatinoita sei zvatinoita izvozvo. Yes, kupalaki zvinhu zvatinoita futi panapa izvozvo. Yes, handi pakuloka kwamati vanhu vanogona kuuya vachida kulokwa. Vanhu vanouya vari mukomana nemusikana murume nemukadzi here kana kuti vamwe vanouya ari makapos panapa vachigadzirirwa vamwe vanouya ari mukomana nemusikana vachigadzirirwa like nezvina ndine imwe ngachinise mota force yemukomana nemusikana vakaya vese izvi zvakazonetsana saka mukadzi musikana akudzoka kuti andisungure mukomana wangu ndichamuda apo rediyo wangu vangozvipikira rese kuti ndopanga ano isusu mutanga matuya mese kuti vachiuya vese manje zvikunetsa apo makamboya mese muchiita sei muchiloka. Saka vanhu panapa patiita kuti vanoda kuuya kuloka tanga vaenza vafunga chaizvo chaizvo. Saka musikana yakafunga kuti vamwe mafanisi ndobva aenda apaita musikanzi vaida kuti toda kuita kokuko zvaita sei zvakaramba akaya panapa achiridza mberi madzibaba ndisunungure ndikatanga kusunungurai andokona. Saka zvinhu
zvekuti maloko anotouya makapozi anouya vanhu vanongochidanana vanhu kungowirirana kwenchete mumwewo ndi anototarisawo panapo uya kuti amurume wangu anetsa madzibaba totoona kuti anetsa zvishuwa here asi kuya iri kumba shuwa tona hatisi kuya kumba takabvunza pamwe yaka totoona kuti ashuwa asi kuya kumba shuwa ari kunetsa tobva taloka handiteka vamwe ndionea kuti ndirokere kuti mukadzi wangu ari kubuda kumbopanze saka mbona zvipfeko zvizhinji zvakazara pasaidi apo izvo yes zvipfeko zvevanhu vanenge tichitoloka handiteka yes saka maloko aya anone type netype pane maloko haani type netype maloko yayo akasiyana tiudzei mataipi acho kuti akamira sei pane imwe yekuti kukochekera chechaiko kozoti pane imwe yekuti munhu anozvimba yes kozoti pane imwe futi yekuti munhu anobhurida yes kozoti pane imwe yekuti bozi kachitirai kuita maloko yaika tichida kuedzatsana kuti kana munhu achinge aurara nomudzimai wako unofanira kumufikisa zvekuti anofanira kuya kukuripa kozi unenge wakabhadhara mombe wakabvisa pfuma munhu uyo aurara nomudzimai wako pano pasina kubvira abhadharira mari kureva kuti tinofanira kugadzira zvinhu zvisi very strong yes saka kufikisa kweko kutoriko panapa yes saka maloko sende ane nzira dzakaita dzakasiyana saka munhu isu toona tiri kupa level ipi saka munhu anouya munomutsanangura uchusa zvaanenge achiti uchusa zvakuda kuti uloka type ipi uloka type ipi yes kuzi pane type yekuloka pana panoshandiswa chipfeko chete kuzi pane type yatoenda pana paibanga kuzi pane type yatoenda pana pamaloko cheshe aya tukweche saka matype aripo yes handi pamukomana nemusikana pamurume nemukadzi tinogona kunzwisisa pamukomana nemusikana toti munovapa counseling bhozi vanhu munoziva kuti kana vanyura murudoka vanenge vakungofunga hatingati zvineka love chete mukati vasingatarise pamberi apo kunyanya vari mukomana nemusikana munovatsanangurira here seimwe nyaya yamabata yekuti kotafozi kuti musikana akazouya mukomana asisipo ndotoita se marambani vantu usati vataita zvinhu matanda totsanangura kuti mangwana zozochimo chidzoka saka vamwe tototanga totovapa counseling totaura navo totovaudza zvazvakanakira zvazvakaita sefuti zvakaipira bozi hazvidi ngoti uda kungomhanya kungovira tanga wainza kufunga nezvani nezvazvo vamwe ndinogona ndopanapo totova kuti mene mufunga mudzoka vaunozoona kuti aiwa ndotafunga tikatofira kumobva tiini ndiva ndikatoperera iyo pa ndiva ndikaperera iyo saka takutorova yes ngatiti vazorambana senyaya yemamichaura yemusikana vakarambana manje vanotozidzoka futi papi panapa togadzirisa asi kapa kuti wenyenje kana mati mboti pachitsidzo chenyu panapa kuti isusu tichange tiri tese kusvika mwangaita se aparara kureva kuti imi ndimuchaziva manje timakuita sei asi tipana toona kuti kusunungurai dipedze kana mumwe akati aiwa musunungura ndichamuda kana kuti akati hazvinizvo zvakatisunungurwei tinongosununga kuti uite free yes hapana here zvekuloka zvamunoita zvekufikisana kuti ini ndandine musikana wangu noza varume vakomana vangu vati akandidya handiti saka madzibaba ndilokerei munhu kuti tinotanga tavheneka kuti ndichokwadi here alright kana tikachino chichokwadi tobva tagadzira zvafanira munhu anouya panapa kuti ndina sekuru wangu muroyi saka kuti moite big descender indiona kuti asekuru ndinanga ndavheneka kuti asekuru chichokwadi here tani kuti ndinongoita saka ndikangoita hazvishande because mune haana mhosva yes saka musikana kana asi kumusikana zvinoshanda because wangaine picture yake chete kana chipfeko chake kuita kutoloka bosi munhu wakambodana nani naye saka sipata taona kuti achikwadi ausi ndiwe kukanganisira chi kuti mukanganisira musikana kana ndokanganisira mukomana uda kutongomufikisa toona kuti ndezvipi yes handi pamurume nemukadzi apa pakulokana yes tichingori panyaya imwe chete muziva kuti kurambana madzibaba kunoti kunowanikwa mudzimba umu murume nemukadzi molokana zvimwe chete zvine mukomana nemusikana mumwe wobva afa wauda kuvhora kana matofa manje kuno zvinhu zvitokinuka anoona kidzi dapo pedza dzakatokinuka iye akatokinuka munhu akatoratidza kuti akatofa ndakatozofona nemari mwezuro ndikanzwa kuti akafa handiteka kiyaka mwonya akafa inotokinuka kunoko zhinji dzandakatozara muno dzatopera kutokinuka dzimwe kunga dziri museri umu handiteka dzotokinuka totoziva kuti pane zvaitika nenhamba yako iyo tinge tinaye kunoko saka hapana alright ipo pakuloka futi pane rimwe dambudziko riri kusangana nevarume rekuti mainini vanouya kana kuti girlfriend yobva yati ndilokerei munhu uyu handisida kuti zvifambe kwamai guru zvingoita se zvingofamba kwangu chete panofambiswa sei saka tanga tavheneka
tinovheneka kuti tione kuti munoda kuloka ndewako here. Alright. Ya panapa tingoloki isina kutarisa ba. Tanga kutarisa kuti chokwadi here. Ende ari kuuya kuti ndiani. Ende ndiwe shuwa muridzi womukadzi. Ndiwe shuwa muridzi womurume. Shuwa uri girlfriend here. Kana uri girlfriend udzata wa muroke munasiri wenya vachinji towadzora panapa. Vakawanda towadzora panapa. Alright. Yes, towadzora panapa vakawandisa chaizvo. Yes. Hadi pa back to sender. Munhu kana achinga auya aziva kuti muroyi wake ndiuyu kana kuti anenge asati aziya. Panofambiswa sei munhu anongosvika acho because panotone vamwe vanondifonera vachingoti ndinoda munhu anogona kuita back to sender. Panonyatsofambiswa sei ipapo panyaya dzeback to sender kuti munhu azoti izvi ndizvo zvinofanira kunge zvichiitika kana kuti munhu anotouya akatosvika pana kuti mabanda auya panapa ine kuti mundiitire back to sender. What back to sender vanoenda nezvekuti unenge watambudzwa nguva yakareba. Saka isusu tinongogadzira zvidzokere nomunhu upi iyeyo. Saka isi kazhinji vanapa hatidi zita remunhu. Alright. Tinongoshandisa chite back to sender. Iwo zvauchataura iwewe hatitendi kutaura zita remunhu. Unongotaura kuti inini ndoda kuti inini munhu ari kundiitira izvi zvinonditambudza paupenyu hwangu nguva yakareba. Ngazvibheki zviende kupi ikoko. Kureva kuti hakuna mushonga unonamira pasina chironda. Kureva kuti zvinotongobheki zvakaenda kuno munhu upi iyewe usingafungidzire iwewe chero wanga usingafungidzire munhu wako ushamisi kutona munhu iye atasi ningi ndiyakaita ndiriwa naye zvaburitswa pachena. Uno munhu angonotungamidzwa fesi yake kunza kutoroya asingaroye utoti ningi ndekuti umumaka munhu iyewe ozozona pandiwa back to sender ndinonorwa munhu asiri upi iye chikonzero iwe uno munhu wanga uchifungidzira asi munhu wanga uchifungidzira asi ndiye haipotse aiwa zvite azvite inorova chaicheche inorova chaiche kana vari 2 kana vari 3 kana vari 4 inorova. Yes, depends kuti wachuza back to sender ipi yacho. Alright. Iyo back to levels. Dzine malevel pane kutopengesa. Pane kuti munhu adone pasi atorwa pasi. Pane kuti munhu arware abude pachena. Saka 3 types. Yes. Saka munhu anozochuza kuti ndoda yakati. Ndoda ipi wewe. Asi iyo back to sender basi kutaura kwamaita kuti unogona kuti munhu apenge, munhu arware, kana kuti munhu afe. Akusi kuroya? No, akusi kuroya. Chivinga chimwene wacho. Kuti musheri wegomba mugomba rani rake. Zvazvinoita ndezvekuti zvaari kukuitira iwewe ndezvinodzokera kwaari. Kuti iwewe wakaimima soke pamutori toti pamuri papo manga mune mota makaita accident makachoka makumbo ese mota ikaparara makumbo zvimuchirema musikwanisa kushanda asi chakwanisa dambudziko kuti muite accident munhu saka sikamudzorera zvaakuita kwamuri imi zvinganzi utsinyi hausi utsinyi wangone marriage yako yakanaka chaizvo chaizvo marriage iyo yakatumiwa mhepo yakatopureka marriage yako mukadzi atowawo kuvana watowawo kuvana kutotambudzika kuti takatiita kunoko dzimwe dzenguva muchengeta vana mwaruku asi pakati penyu pakapindira munhu ari kushereketerai. Saka isusu tikuti nyaya dzakadaro muroyi iye ataipe muroyi ngazvibhekifai kupi kwari like kuna munhu angona kutodainza 2 minutes arwara angodikitira atofa arwa nemhepo amwe aropa. Saka kuti zvinhu zvinomwa ropa izvi zvakazvimwe iye muridzi. Yes, saka ina ndiwo pandiri ini ndikuona iri right because hatisi kuita utsinye asi tikudzosera zvawakakanda kuno mumwe munhu. Yes, kuti iwe watiya tsono munzira umu yobva yabaya iwe muridzi wacho unorwadziwa kuti yabaya chi iwe muridzi wakafunga kuti ibaya umwe munhu asi yabaya iwewe. Saka kubaya neminamato yako. Saka iye munhu wache wandiendaitira back to sender zvobva zvamudzokera tsono yake mubaya haaziendere kumunonzichi ikatidzoserawo futi kwazvakabva upenyu hwemaback to sender. Back to sender inodonedza baba. Wakwana munhu ainzi anodzorera wakwana munhu achiri kudzorera anenge asina kurohwa chaizvo chaizvo. Alright. Hari dzamuri kuona dziri apa padzemagetsi aya pakuona pamuri papa ma1 ayo ma1 papapapa ni imwe nejira tsvuku iri apa pama1 pari kuumburudzwa baba vanhu. Wakwana chachimboona simba rekudzorera asitarohwa zvafanira kuti makarohwa fight cheziso chaiyo kana kurwa fight cheitumbu chaiyo mutinoti apa padzorereka papa muchatoona imimi kuti wana simba rekudzorera kureva kuti muchine power kureva kuti mamuna kurohwa. Saka isusu kana muroyi asina kunza kurohwa anodzosera asi akarohwa adzorere. Yes. Yes. Tidzokera futi kumarriage imwe nyaya yemibvunzo yandiri kusangana nayo ndiye vanhu vanenge vachiti mukadzi wangu kana kuti murume wangu akangobuda mumba indoda kuti murume wangu adzoke. Ipapo pano munobatsira vanhu sei
munongoita kuti adzoke here, munovheneka chaita kuti abude mumba here kana kuti tinovheneka kuti chii chakonzera abude mumba. Dzimwe dzenguva varume vazhinji vakutobudiswa nenyaya dzezvikwambo, dzimwe zvichitovashandisa, dzimwe dzenguva ndiwe mukadzi wekutaurisa chete parudo rungotsurwa matauriro yako. Dzimwe dzenguvawo hausi kuwana nguva yekutogeza chaiyo chaiyo. Dzimwe dzenguva hausi kuwana kana respect nemurume wani futi wako. Saka zvinhu zvakawanda zvatanga tatarisa nekuvheneka. Like last time muna vanhu makatombondipa ipaso. Last time vanga vabva pabroadcast panapa vari kunze kwenyika vakatozopedzisira vatotya tati isusu ngatitestei imi baba wacho kuti mukudai vafana kuti munhu anobati murume wangu akadzi akabuda mumba todaudaisodaisobati ngatite tobvataita mukadzi obvadzoka angada lokusendatangati lokusende bvadza mutumwa kuzimuzoti lokamanja baba andikuona asi munhu anenge achitanga anditeka. Saka kune nyaya dzekuti zvinobudisa vanhu mumba zvinhu zvakasiyana siyana, asi vazhinji vachi manjeka vanongotaura chete, asi kuti vazoda kuzi vagadzirirwe vanotya futi andimukuona. Asi kuti isusu tatovheneka chapasa kuti munabuda mumba chii havana kubudisa mudzimba zvinhu zvakasiyana siyana. Usati mudzimba muno munhu ma5 years chaiwo havatomboziva kuti mumba mune rudo, bonde charavamboziva kutoriita chikonzero mune mweya urimo. Saka munhu anopedzisa abuda kutsvaga munhu wekutamba naye, mumwe unopedzisa abuda kutsvaga munhu wekutamba naye. Saka unoona kuti kune zvinhu zvakawanda zvekubudisa vanhu mumba. Saka kana mweya ndo basa rawo manje kutanga wavheneka kuti chii chikumboitika, chii chikukonzeresa matambudziko. Yes, nekuti tigona kudzoka, anogona kudzoka oita wani kodzokera futi. Yes, andopaona odzoka futi odzokera futi. Kunova kutodaro, asi munhu anobati mukadzi wangu anenge ane shayo baba, aiwa shayo chacho ngachibviswe. Yes. Pava kuvarume ndanzwa muchitaura dambudziko remisana ari mamwe matambudziko anosangana nevarume. Zvinokonzerwa neizvi kazhinji varume tine musikanzwa mutogona kusumba kunzoko magirlfriend uko, kana kuti tinogona kuti togona tsvina yanama yeye imwe futi inokonzera dambudziko patiri isusu. So tofanira kuwana nguva yekupota igeza system yani yedu, because anamai vanoenda kunguva dzavo kuri kuti vanosuka system yavo. Isusu mai tofanira kuwana nguva dzekupota igeza futi tichitreatwa panapa. Ndinanasavira wangu baba zvimasaviro angu zvandinazvo panapa zvimadhara zvokuti ndinopota chizvezvese ndichisvipa treatment yazvinotreat anditeka yezvikatsinga dzikaita sedzakagara. Saka kuti iwewe kana musana manje matsinga dzakabrokwa kuri kuti zvinogona kukanganisa zvinhu zvako. Saka pane paida kuti pangotreatwa kazhinji kuti unete mumba, inyaya yekuti kusangana namai vari kunguva yavo kazhinji kandi tsvina yeyei kana dzimwe nguva kutosumba kupi kunze, dzimwe dzenguva tsinga dzako futi dzatanga kuita dzaruza futi nokukasira, system yako inenge iri down kuri kuti unenge toboostwa. Yes, pamatambudziko anouya nevanhu pane here pamunoona kuti ichi chirwere hachisi chemweya, zvinoda kuti munhu aende kuchipatara, munobudira pachena kuti shamwari enda kuchipatara, kana kuti munongoti pfugama tinonamata manje. Takanamata toona kuti dambudziko ndirei, takaona dambudziko harisi kuriona, toona kuti zvikuda kuchipatara, zvienda kupi kuchipatara. Zvafanira munhu auya panapa ari kurwara neHIV kutokuti enda kuchipatara, kuenda kuchipatara. Munhu auya panapa ari kurwara dzimwe nguva ane problem yataona kuti iyi problem yakuda kuchipatara, tikuendesa kuchipatara. Yes, azonzaiti panorwara munhu pese mweya utsvina haushayiki. Pandorwara munhu pese mweya utsvina unopapindira ipapo. Imi zvitanga kuita kuti kungoisa pastatus kuti ndikurwara nemusoro usiku, dzimwe vanhu vanoshereketa vanotanga kuti kutera imimi kuti kumonita kuti musoro wasei wati yawedzere futi papi ipapo. Yes, handi pakubatsira vanhu. Regai titange nevari munobatsira papi, nguvai, kupi zvakare? Tinobatsira parugare paAC 35 ndo pano maTuesday, Thursday neSaturday. Tine vanhu zvakare futi vasingadi kuonekwa nzasi vandiri pamba panapa, vanoita private yavo, vanouya anytime, vanongoita appointment yavo wobuka kubatsirwa. Tine vanhu zvakare futi vari kunze kwenyika vanenge vachida kubatsirwa over the phone, vanoita appointment yavo wobuka wobatsirwa over the phone. Kana kune minama toda kutumirwa iswa paDNG wanditeka yoenda kupi ikoko. Yes, kana kuti iwe unotuma hama yako yoya futi papi panapa togadzisa nyaya yetinayo hama yako. Saka zvinhu zvakawanda zvatinotoita madhezi echikubatsira ndiye atatsanangura nezvawo
kana kuti Tuesday, Thursday neSaturday kuti unotedza queue panze apa pane line inenge riripo wotedza kusvika wabatsirwa mahara. Yes, kana pane mari yaunzi tenge utenga. Yes, asi kana usingade kuti aona samira muqueue undi appointment yako uya special zuva rako regotese ubatsirwa. Yes. Ko vasingadi kutoya pano. Vasingadi vanogona kuti vangona kuzosangana. Asingade kutoya pano. Kuza pana vanhu muupenyu vanenge kuti vasina nhamoka. Kunyanya pa social media. Dasoita kusangana chakwanditeka watu ndandishoti mungasangane bosi. Ndosaka kuti kana usingade kutoya pano apo kwacho. Chitoita booking yako. Utase ouya private pako wega nditeka kuzi unomwanda kuti dedza kudzimba dzawo tinoita kudzimba dzani dzawo tokuudza zvinodiwa kuti kupi ikoko nditeka. Yes, zvatinoita izvozvo handiti kutenda pakugadzira ipapa paushedzwa kudzimba pane ripo kuti munogona kutobuda muno maHarare muchienda kunzvimbo dzakasiyana siyana muchinoita basa ikoko kuchibatsira mutumwa anotenderera baba. Ndatenderera kubva kuna UK, ndatenderera izvo last week iyo kuti pano 2 weeks ndandiri kuDubai anditeka ndikabva kuDubai nefamily imwe ndikaenda kuCape Town ndikabva kuCape Town ndikaenda kuBotswana ifamily 1 ndikabva kuBotswana ndikaenda Namibia ndikaenda kuGhana Ghana ndadzoka anditeka ndazodzoka manje kuya kupi kuno kuya family 1 iyoyo saka unoti ndetendera chinda unichita ndichigadzira dzimba dzawo dzese is my rich people waita that ano mipo yatitambudza mari zvese tinazvo asi chapita kuti mipo yese ibve saka pawakaona sho mipo yese taikurira wakabva chipa matigadzirira dzimba dzedu ruzhowa matiri kugara kwese kokwane dzimba ndonogara vana vacho mwakarora saka ndaitenderera kupi ikoko ndichigadzira. Yes, saka iye zvinezvi mune urongwa here hwekuti pane kwamungaende kuti no kana kuti munguva yeshoma yekutera ndichange ndiriko ndimeba ndofunga 2-3 weeks ago kana kuti muna February makatombondifonera muchiti muri munzira. In fact ndindakakufonera mukamati ayo ndiri munzira ndiri kuenda kuBulawayo. Ya ndizvozvo isusu ndine maBulawayo ndine masangano yakawanda munana Gweru kwese kunana Kwekwe ndine masangano kunana Mutare adzimamezi ndine urongwa kuenda kumasvingo Mutare ndichitenderera bosi ndoda kuita mutambo wangu muna April wemusangano wePascha ndoda kuita muna April saka ndichaita kuti nditenderere masangano angu ese kunana Mamudarweni vanhu vese vaitese vauye vazokwanisa kuuya panzvimbo saka ndinotenderera ndosimbisa nokusimbisana kuti zvifambe saka tiri chiziisa urongwa hwacho uyu tinenge tichazati vanhu vanenge vaiterera panapo vanenge vari kunana Masvingo vanenge vari kunana Mutare vari kunana Bulawayo kuitira kuti vanziwe kuti mapurogiramu afamba sei. Yes, handiti ndotenda pamataura nenyaya dzekubatsira vanhu tataura zvepano pamba pasejari pati muno murugare hamunotaura zvesowe so redu riripo pasapa nditeka padhuze nepaground rebhora apo paopposite apo neshepi homba apo ndipo nesowe redu ipapo tinopindwa Sunday chete. Yes, aina ndiso chishanu ba ndiro apostle ndiso chishanu ndiro apostle yekubata kwa Apostle Faith Church inoti Joan Masowe. Yes, saka Sunday vanhu vanotanga ngoya vanotanga 9 o'clock makuseni like mangwana titori pane tine big Sunday pamachipisa ichange nemabranches ese muHarare muno because muHarare tine mabranches 5 ese achange akaungana pamachipisa ipapo. Yes, pasowe ipapo panobatsirwa vanhu panoprofitwa vanhu panongoimbwa chii dai mangwana manga muripo teda kuti mumbotora video redu 1 tiri pachechi muchimboona mamanya tinenge tichiita gbanza mumboona yawa tinenge tikatotsika pahombe chaipo tinenge tichiprofita vanhu panoparidzwa shoko vanopedza kuparidzwa shoko vanhu votanga kuprofitwa vapedza kuprofitwa opiwa minamato opiwa kundiso. Yes, handitika. Yes, alright. Ndikuona pane giraza. Yes, zvakamira sei magiraza ayo pane zvandinoita ini ndinoona nyaya dzangu kazhinji pai munhu wakauya panapa une nyaya dzako pane zvandinotarisako pai pane zvandinoona magirazi iyayo tinovhara kuna vanhu vanenge vachimonitwa vavai kuna vanhu vakaiswa matreka pavari kuti pese paanenge andoteka chiri andozikana ndasabata mari yashande chiri paunenge unotonza kuti anhingire ikatimukonzida dambudziko rakati saka tototarisa magirazi pane zvatinotoona tobvisa treka chine girazi roro. Right. Yes. Okay. Watize kuti tinozoona isusu vanhu rotitambudza. Ndita zvangu ndega inini. Ndinoona papa ndotokudza kuti chakati ningi so. Yes. Handiti. Tenda. Handi patimbe goridhe yamamboti batende pamapfura zveinepo muchimhanya. Inofamba sei? Tsvimbo goti kureva kuti inini ndine chipo chandinacho chokuziva. Saka kuti apo panoda zvakati. Saka tsvimbo goti
tsvimbo yekuti ndakanamata ndichida kuya kumaini kwenyu maya panapa nasi mimi muntu enda kugadzira maini yangu handingosimuka tatwendai ndinotorara ndotoona zvichiitika kana unotoya nevhu rekupi reikoko pauda kuitira basa rako ndotosvika vandorigadzika panapa ndosangasa netsvimbo yangu ndoita zvanoita panapa ndotokudzaita apa pana gorita yes and apa golden ripa yes ita basa wega kutya kuita basa utamza kuti baba zvakufamba yes but hapana ndanhare rekuti hai but yari kubata panext panguwana apa angamboshayikwa bhandi rikuyanasaka vachinji vomwe mainzi manobatirana mishonga bhandi rimwe chete asi bhandi rako yari apa ano mishonga kuti anobhuroka kuti god isati mabuda kana kumwe muke imwe inokubudira pake chete yes saka zvese zvimboti kudzati pari iripo asi pane ano mishonga ari papo kandi hapana mari wanzvenga bhandi rako kutarisa ri pasaidi apo iro harisi kuenda nepako uri kuenda neapa yes handitika yes so tichipedza pazuva ranhasi madzibaba mutumwa mashoko amungade kuudza vatendi ndeyekuti shi indingoti vanhu vabate panoponesa ende 2 vanhu ngavatedzere minamato inovaponesa patabva ndokurefu chatiri kudai kundisa haisi nyore kutanga 2011 ndiripo panapa kusvika nazvino ndingoripo saka isusu hatisi vanhu vakuti nguva zvatiri tichiita tinenge tichiita ini chatisingagoni handigoni chandinogona ndoita se ndogona handitauri ndogona zvese zvandinogona ndogona munhu akati apa ndambudziko rako idambudziko ridini ini bairi mbotsvagawo mumwe munhu akuita se anokubatsira kana tienda kwanhingi yes asi kuti isusu gore rino rera 2026 igore reuchi vanhu ngavabate panoponesa pane zvichaitika yes ipapo mudzova munhu kana achinge auya yapfugama atanga kubatsirwa vanhu vangatarisire zvakaita sei kutanga kuona shanduko kuti minamato yangu zvinosiyana type yeminamato waya watora matombo uri kugeza mushandi wengoita mangwana kana ndingwana wiki kana ndituma kana ndimwedzi yes zvasiyana nezvinhu zviombe zvatira nezvazvo zvana big sender zvaimwe minamato pasi kune minamato yekuti kana ida kuti zviitike mangwana zvinofanira kuitika yes by force iriko kozoti imwe yaminamato yekuti ukuya kutora raisi ukuya kutora chakati kugeza hatingakwanisi kuti mazuva akati zvaita because rune zvauri kutraya kuita kuti zvifambe yes senge zvakazozana back to center zvinotora nguva yakareba zvakadii kazhinji zvinodependa noti back to center chimaita type ipi pane mwedzi pane 1 week pane 3 days depends type yekukopisa neyamatora yes asika hapana here senge katiti paitwa go back to center yekuti munhu arware handi munhu anogona kutombotanga kurwara here otanga kutombofambira nyaya dzacho achita sei aiwa imimovhesi panorwara munhu motoziva kuti munhu arwara saka akafambira nyaya dzacho wega naabudiriri kusvika adzoka kwamaoko kwenyimimi saka imwe vanhu ndipo vazhinji vepavanozoti pawa feedback panapo kuti mutumwa muroi wedu yakurwara saka toita sei nendo taimbosiya zvakaita se zvakadaro kudzambira makuinvite kuti hatifambei imuyizoti aiwano isombotaimbomsiya akaita se akadaro chero wakaenda kwavanoenda akwanisa kusunungura kusvika wadzoka papi panapa muzoti aiwa zvanenge apfidza baba tikaziva vaprofita vakazobvisa zvinhu kumba kwakasaita sei kwanga taenda nekuti haitsoke kana vakabvisa ndingatione ndichokwadi ndikaona chii chokwadi ndobva ndakazoti haitsoke chimusunungura kana mukati achimuregedza ai atongorwa pasina zvinhu zvani zvakanongorwa pasina zvinhu zvake yes handitika yes macho kwenye kupedzisira awasi tungoti igorere uchichita vanhu ngauya kuombore vabati panoponesa mwari uyo watinonamata ndiye anozvese ndiye anosunungura vanhu ndotenda handitika amen. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.